Kwaita nyaya Mai titi iri kutenderera maswitz mushure mekunge Ketina arelease rimwe video raMai titi vachidya Blámbî. Iyo iri kunzi iBlámbî yaShepherd sezvikutaurwa mukati menyaya. Ndokuona vanhu vachitaura vachiti pane raari kudya mbolisi. Manje zvikiri this time chaita sei. Mai titi waikubvuma kutorwa mavhidhiyo akadaro. Sorry for the sake of ana. Ina hangu I'm not share. I urge others to do the same please. Vanhu ndokudaviro vachiti kuita kuidya unga ari kudya nzimbe zvake. Kumasadza ari kubuda paari kudya ndeiko. Hafelano chikisa vedue. Dari akabata rataira aita sei. Mai wee kwaifiwa kani. Kanu kaya kane dzungu this time kagadzwa muacid chaiyo. Nashamwari yangu wadya here. Chero akatorwa akadi. Zvodarika inguva. Zviri nyore shamwari kutaura kudaro. Nekuti unenge usiri uri kutenderera une Blámbî mukanwa. Internet doesn't forget. Ndatombozama kuda kubonyora nevideo racho. Haiwa harite. Ini ndakaona video rakanga achibonyora naro, yoze murembwa pawawachairo. Neutsinye wekanhu kaya, video ngarifambe, kana tsitsi hatina, apa kwakungosimbisa nenharo, munhu afa nenyadzi uyu. Java akataura gore riya akati ndakatumirwa zvinhu zvakasvava zvinosemesa, kakamhanya kumuita 2 hours live, same thing she did kuna Tinashe, Java akazozviita hake munhu mukuru, kabhuli kamukadzi ako, she deserves everything she is getting and more. Imi muZimbabwe muri kuitwa zvinogara zvakadaro ende munozviziva imi kungoti uyu akadana nemboko. Madyiro akanga achiita I think ndo type yevakadzi vaya vanoita yese yese kuvarume thinking haazombofa akandisiya kana mumino mwanototundirwa. Ndosaka achingonanzvira miromo naye hazvakaoma ende akafita kuti ndiye anongodya pasina anomudyawo muchajoina kumbanje zvenyu. Ketina ndokutaura kati no do you humble you. You stole from a lot of people's gombara kongati makapotikira chimbambaira. You have told a lot of people including kids. Ukatukira Tinashe and told the whole world kuti anomamaka 10. Ane gwembe and many more including mai vake vakafa. Now that you shared nude videos to everyone, you run and say it's Tinashe. Uridwa for stop sharing maguru ako period. You don't even remember wakapa ma videos. Wakungoita guesswork mugodoi kamchacha. You recorded my mother. Did you tell her that the call was recorded? Is that legal? You loved and shared my pictures ashashi wakashama wani. Ziburi. Zimbabwe itongwe nezemuro kwa murata. Tutako tukapinda mukati. Kwa kuzoramba kuti gamba risi rangu. Java akataura paya kuti ndakatumirwa zvinhu zvakasvava na Mai titi. Zimbe chuwas ni nzimbe dzatisha kutengera izvedu. Kuita kumenya nzimbe. Famba keti famba. Tinenge tinewe murwendo rokutonodzwa kwachauruka. Famba munhu Ketina uyu ndiye achazodzikama kana vabereki vake vakatadza kumudzikamisa. Utori muteuro pachezvako. At this time hope chaidzo asi kudzwana. Achati sorry kune wese wai undura. Even ndikazazvinzwa. But achaisa ibvi pasi achikumbira regerero.